Halala. Yeah. Na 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 na. Yeah. Mari muna simu za marombe, muna afisa mkuruwa. Mari muna simu za marombe, muji afisa mkuruwa. Muna magaza baka kwirira kwirira. Ah, muna magaza baka kwirira kwirira. Ah, muna magaza baka kwirira kwirira. Kasa one, shakaita mari kuna Abrahama. Tarisa one, shakaita mari kuna iye David. Tarisa one, shakaita mari kuna mbuya Sara. Tarisa one, shakaita mari kuna iye Joseph. Tarisa one, shakaita mari kuna mjara David. Mwari muna simu za marope, mchi afisa mkuruwa. Mwari muna simu za marope, mchi afisa mkuruwa. Muna magaza baka kwirira kwirira. Ah, muna magaza baka kwirira kwirira. Ah, muna magaza baka kwirira kwirira. Mumwe ari kupera tariro, ari kushunguru tika. Fungwa zake, zazara kukundi kana. Izwa unze, kudenga kuna mari. Izwa unze, ano simu za marombe. Mumwe ari kupera tariro, wawe kupera simba. Simu za musoro, tariza kunashe. Mumwe ari kupera tariro, aasi sina la mangwa. Na simu za musoro, tariza kuna mari. Mumwe ari kupera tariro, ana kana mana. Zamsoro, tarisa kuna mwari. Mumwe ari kupera tariro, ari kuchunguru tika. Ana basa, tarisa kuna mwari. Joseph.